Tekai kana mapinda mumatare nani ndivana mhofu. Nana musiyama kuti dare rigone kunotekai. Tambanudzai zvanza. Ndoriningisa ndoricherechedza kuti dare ramafambira pakati penyika ino yaMutasa. Inawo yewako wari kubudwa nembepo isana ngozi mukati memushando. Ndinotenda. Asi ubata naye. Chokwadi. Ari kubudwa nembepo achiuya apa. Vara zvenyu zvaita nhasi apa. Nhai mukuru wangu. Ndoda kuti mufembe foya, ndoda kutaura naagere paropa renyu. Fembai. Zafuridzi fembai. Azwai musharu. Unobviwa nyama shema. Ah! Ndiri kutaura ne. Azwai. Ndiri kutaura ne. Unoza Gwara rehondo. Gwara rehondo. Eh. Uri ani? Ndakaroiwa mukati memushandi wanasekuru. Vatateguru avo Zvikadii? wakandiripa. Wandiripa wakatipa mukadzi mudzimai. Mudzimai uyu akandiramba. Akazopisirwa mumba. Andiramba. Akamupisira. Akazopisirwa nemakomurezi. Ati andiramba. Ino chinangwa chekudzoka musha. Andinopiwa mushonga. Baba munisa. Akandiramba asati ndisati ndapiwa mushonga. Musha uripo wakabereka hanzvadzi yangu yekupisirwa mumba yakabereka mwana unonzi Simon uripo une mhuri yake iri mhuri yake iripo pamucheni. Musha uripo. Paruzipa gwara rehondo here? Paruzipa chikati. Oh, akazonoroorwa. Hanzvadzi yenyu yakazonoroorwa. Ikabuda musha aripira ngozi. Hanzvadzi yakabuda mumusha. Mhepo iri kutaura kuti gwara rehondo akaripirwa nemukadzi akandiramba akazopisirwa musha kuroti kwaakapisirwa anga aroorwa kumwe Angasi. Angari mumusha. Asina kuva asati andipira musha wangu kuti gwara rehondo musha akamupisira wako. ndiani Ma, ma comrades. Vakamupisira ndiani Vakamuti muroyi. Iri ndiri ndakodzesa kuti akanga andiramba. Akuti iwe handichadzikomana. Isewo wako mwana. Ino chinangwa ndichii chaunoda kuti upisira Inini baba wake uyu akanga andibvuma. Aibva andivakira umba. Pamba pamba pawo apa. Bva andivakira musha. Bva andipa mukadzi wechipiri. Andipa mukadzi wechipiri. Machira angu. Bakatwa rangu. Bva apa. Uyu obva atuka kuti iwewe uya kubira mari yechikoro. Akati handina kukupa chikwambo icho uri uya kundikubira mari yechikoro ngei. Handina kukupa handi ndakakupa ngozi mweya ngozi unawo. Mukadzi wechituyo bva andiramba. Andiramba. Obva aenda kuchechi. Aenda kuchechi. Wobva putsa imba yangu iyo ndanga ndavakirwa. Ubva wapisa machira angu. Ubva warasa banga rangu. Iyeyo Wabereki wacho. Vabereki vacho uyu ndazwa uchiti wakatora wakatuka haana chaakatora Haana chaakatora achipa kuita vanga vari vese. Akuroga. Ya. Saka unoda kuti akuitise. Ndakati kwadzikisa machira panzvimbo pawo. Nebakatwa rangu. Achazvikona here zvechivanhu chikaranga mandi kuti zvigadziriswe nenzira iwe uperekedzwe kamusha kwako. Wakaripirwa kunzi ugarire musha umu ndokutovakirwa dumba. Yes. Asi kusha kwako ngei? Musha wangu Mozambique. Saka uchaziva here nzira yekumusha? Iwe wangu ndiperekedze. Ini sahwira ndokuperekedza. Musharukwa munozvikunda here zvekuti dumba ridzoswe rivakwe? Handizvibvumi. Ngei? Mweya mweya uri kubuda apa hausiwo wemunhu waka wakaripwa. Munhu wakaripwa eh, haana haana kura haasi wekumo haasi wekuMozambique. Anga ari wekwaNyashanu. Zviri kuziwa wakauraiwa. Zvakaitikira kwaNyashanu. Handisi kwanyashanu iyi ndiyo kwanyashanu. Iwo iwo kwachikati ndiyo kwanyashanu. Handisi kwanyashanu. Zvakaitikira kwaNyashanu. Ari wokwana. Ari weikoko kuBhoera. Kwana. Baba wake waizi Hondo rekutanga remwana raizi Gwara. Uri kuzwa? Uri kunziwo uri kubuda uri kutaura, nyatsotaura nzira yako. Mwana upi aizi Gwara, aizi mwana upi aizi Hondo? Haasi kuzwa. Haana kuzwa chiremba. Isusu watoziya aibva kwaNyashanu. Waanoziwa iye. Amwe akuru ako aripi? Wakuru wangu toti inini ndini ndasara mukuru, asi mudzinza mwedu macho munomwe tete munhu mukuru eh, unoziva nhoroondo, unoziva nhoroondo uripo papo pamavhini, unokwanisa kuzouya mudare. Iwo ndiwo angamudaidza mudare. Ko iye handi ndiye baba ngadaidze auye naye pano. Uri kuti uri kunopokana uyu ndiye baba ndiye muridzi wemusha iwe uri mhepo ndizvo. Uri kuti ini wandooziva haabvi Mozambique. Wandooziva anobva kwaNyasha. Ndoka ndoka ane munhu waka wakaurayiwa mushasha. Iwewe ndiwe uri kuti wakaurayiwa ndizvo. Iwo waanoziva anonzi Gwara. Anzi ndiani? Gwara. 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 Au, zita rake rekutanga ndiGwara. Resenemu ari Hondo. Anzi unonzi Gwara senemu iri Hondo. Iwe uri kubuda uchitaura kuti uwe unobva Mozambique unoti nini watoziva unobva Bohera. Saka ini iyena haazvizivi kuti akora musha mangu. Aungozviziva iwe kubva kuMozambique wati unobva Mozambique. Ndiro kudzidza rangu. Alright. Ndombomira kutaura newe. Ndichakusendamisa usaende. Nditaure newe. Usaende musharukwa. Nditaure newe. Ndikuona kune ada kusvika apa. Ndakatakudzwa magwere ndichikati akaenda nawo green market akandiuraya akapedza akatora udopi wangu maoko angu aya machende nemboro andina akaenda kundirasira kumain bridge ndiri pasi pebridge ndakasikirwa nematombo akadai akakura dai ndakamonyerwa musaki ndopeterwa nejira chena ndosikirwa mumvura ndiri mumvura kumba kwangu mozambique anosenei mume yangu anozi mary baba wangu anozi joni Ah, ropa rangu riri pachapapa pamisheni pashopu yepamusekwa muchisvika ropa rangu rakasaswa mushopu rakasaswa mushopu rimwe rakasara ndiani chikati namuzonda ndiwe chikati ndini chikati asi wakandiuraya nemunhu kunyepa handina munhu maoko angu aya akachena Ndichakuchenura kana ndaona kuti akachena. Eh, Kutaura nemi. maoko angu- Uri kuzvipindura zvandiri Eh, hapana Kumbotaura handisati ndapinda mudare. Alright. Ndichiri kumbotaura nemhepo dzakagara. Ndizvo. Usatanga kuti inini maoko angu akachena. Oh, ataura Ndinoda kuti ataura. uri undibvumire kuti munhu ari kutaura unomuziva. Eti. Waita basa rei? Ndakakureswa magwere pagreen market aihodha achiva achitengesa mabhurangeti mapoto benadi ana senemu handina senemu mozambique hatina masenemu asi unotonzi mary john mary maria Eh, John nanga une senema kuna John usina senema. Inini rwozi baba wangu wanozi eh. John. John wakaberekwa kwani? Ndakaberekwa kwaMulanzi here kwaPiri here kwani ndo masenema Mozambique. John. Ndibhanda here John usina senema. Ndikakuperekedza musha kwako tinosvika. Tinosvika zvakanaka. Saka toenda akakubva nhasi. Eh, Tisvike. Toenda. Toenda mukasvika. Ropa rako rikasasirwa. Mushop yekwaMusekwa. Shop yekwaMusekwa ndo shop yawaishandisa. Iyo ndairenda. Zvakanaka saka chinangwa chako uda kuti uitwe sei? Ndakuda kuenda kumba kwangu. Mukasvika pamanika. Uyu mwana watete. Mukasvika pamanika imba yekutanga pamango mukati 1 2 3 4 ndipo pamba pedu. Tete aya akazvarira ana pamba. Wakazvarira paumba asi baba baba weuyu ndinomuziwa. Baba wake ndinomuziwa. Hanzvadzi iri yakashaika. Kwose iwe wasarudza kuuya kugara pamutori. Wakauya kobira kobata maoko ari kuuya kunhe kobata maoko emwana nherera wakandipa dhora rakagadziwa zigara apa ndiye mukadzi wako wanhu wasingasiririswi nenherera Wakapa dhora. Wakatuma mwana wake Handina kupa. Christine nanyasha Christine nanyasha vanhu vasina tsitsi nenherera Chimbomira kuchema. Ndairwadziwa makore awanda. Christine uri. Wane Christina wai. Handichazivi kuti Christina uyo ari kutaura nge Mudiki mwana wachikadzi ari Harare. Akaita zvokuita sei? Christine uyo waizviziva here kuti dhora iri rine zvaraita? Handina kuzviziva. Apo akaenda inini ndinonamata postori. Postori yakanditaurira inini kuti kune mweya uri unobuda. Iwe unonamata postori uri mhepo. Achibva andinamatira mutumbi uyo akagara. Wabva andinamatira mhepo ikabuda. Ndikauya akaenda kotorwa uyo achiramba uyu. Pagreen market uyo achiramba uyo hama dzangu. Nherera. Hawana tsitsi neni. Hawana tsitsi nenherera. Ndinotenda. Rega Varume. Varume. Chimbomira kuchema. Varume. Ah, chimbomira kuchema nditaure newe. Ukachema unondivharira nzira dzangu. Matara kana wauya pano hapasi pekuchema. Ndepekuti ndinzwe gwara rako ndigone kukubatsira. Ndizvo. Iwe zita rako wati ndiwani? Rekuberekwa here? Eh. Rekuberekwa Jessica. Jessica watakuriswa magwere. Benadi ndini ndaitakuriswa magwere kuendeswa green market wakandichekera pamukombe pasakubva apa ndibaba akandichekera neumwe wake chikati Wake wainzani? Wake wakakucheka naye wainzani? Muzonda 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 baba wake ndi baba munini baba munini wake Akakucheka akakucheka nemukwasha akacheka iye nemukwambo wake. Handina maoko handina mboro jenda handina. Urikuzvizwa kuti mboro nejenda. Mai wangu mai wangu baba wangu mwana wedu uripi? Saka tikaenda Mozambique isu toenda tichinotaura kuti tiri kuenda kumba kwani. Baba vave baba Benadi baba mukuru Ndekupi kwacho Mozambique ku- Pameri mukasvika pamanika Todii? mukati one pamumango mamati 2 3 ipachi 4 ndipo baba pedu Eh, ndipo pana vabereki wangu Eh, munozwa kuti Beni wauya here mwanangu wauya here Beni Zvakanaka, izvozvi ndinotonowa ndiri mumvura ini ndotonowa ndiri mumvura pasi pebridge. Wakafa kana atoenda mvura unotonhorera. Ndofembo. Okukugadza kwawakaita kuti ubude iwewe wakatanga wadeketerwa padhora. Izvozvo. Ndokudzoka newe mudare. Iwe chimbosendama. Mbosendama ndimbokutura mafembo. Ndimbotaura naava vemumusha. Pachipamwe musharukwa. Madzoka mudare. Tamboti munyatsoruramisa nzira negwara. Taura ko unonzani? Ndozi gwara rehondo. Gwara rehondo. Mai ako anonzani? Mai angu vanonzi Sofia. Sofia ani? Vanoyerei? Iri ndo yagumbi. Ndo gumbi. Oma yako. Mai angu anoyatsoka. Makaberekwa muri vangani mhuri yenyu? Tiri vashanu. Kunoti ani nani ndive mazita avo. Verengero mazita. Kuna nyama. Kuna nyama. Nani? Usaende wanasanda pedyo. Usaende. Wakanganwa namai ako. Zvikati akandikufomadza. Maziso angu akatora. Asi haasi kuuraya nzero. Akatora maziso angu. Apa hapasi kuda kuonekwa nemeso, pada kuzwa hama dzako. Kuti kana tikaenda kunodzitsvaga tizoti tikunotsvaga kuna ningi naningi. Ina ndisina kutsvaga kumba kwangu. Ndatogara mumusha mavo. Ndisahwira. Ndina machira sahwira iwe chitibatsira. Handibatsiri zvisina gwara. Ndoda tanga ndanzwa gwara. Saka ndiri kutsana kubvunza kuti wakaberekwa newe pamwe chete ndotanga ndaziva zveshuwa kuti ndiwe here uri kusvika akauraiwa mukati memusha. Uyezve kana tanosvika tinofanira kusvika tiri tese kusvika kumagumo. Handi wati unobva Mozambique, ndichada kuperekedza Mozambique. Tanosvika toda kunoona anani po mazita evanhu wakaberekwa navo. Ana tina. Ukutanga watani? Unowambotaura. Ndikumuziva. Watani? Zukuru sunungura sunungura kudai. Zvaita. Zvatoita. Eh, zvatoita. Ine ndimani? Ndakateerana naye. Ndogara. Hanzvadzi. Eh, awa nditi wakabatwa nemhepo. Iwe ndiwe mupenyu uripo. Ndiye papa. Gara ipapo. Urati babako ainzani? Babako akakubereka iwe. Pfungwa. Baba idzi pfungwa. Ndizvo. Kwete. Baba wani. Baba saka baba wangu aizi ani? Aiwa, aiwa ndiwo wakagara Aiwa. taura baba ako. Iye handati kwete. Eh, ba, kwete baba wemutumbi wakagara, baba we wako iwewe wakaurayiwa. Ndipfungwa. Ndizvo. Kwete. Anonzani? Hondo. Uyo tinoziva musha ati hondo. Muzukuru. Ndiri murondi wematare. Eh eh. Ndinonzvera mhepo. Ndizvozvo. Ndichinzwa kuti mhepo dziri kubuda dzakamira sei. Ndizvozvo. Eh, Choperekedzwa ndoda kuperekedzwa, zvogadziswa zvogadziswa zvinonetsa. Ndizvozvo. Asi ndinogadzirisa mhepo ine gwara. Ndakariningisa ndakaricherechedza ndichadaidza musharukwa wotekaira dare. Ndizvo. Ndizvo. Uri panda wematare. Ini ndiripo pakunzvera matare. Ndizvo. Ndigere ndakamirira kunzvera midzimu. Ndinobudisa midzimu, ndinobudisa ngozi ndichidziperekedza ine gwara. Ndizvo. Ndizvozvo. Chekutanga ngozi ichibuda inotaura ndini inonzi nhingi, baba vangu vanonzi nhingi, mai vangu vainzi nhingi, vakaberekwa nanhingi. Kumusha kwamai kune vanhu vatatu vasara vatakaberekwa navo vangana, ndizvo harisi kubuda. Inotaura kuti meso akapofomadzwa. Chero bofu karibvunza kuti mai ako anonzi ani anoriziva zita ramai ake. Taisa question mark takumirira mbuya vatinzwire kuti mweyai. Ndizvo wakagara uri mweya womusha uri kutsanangurwa. Hongu kune kupumhana kukuti uyo unonzi une zvaakaita kana zviripo, asi zvemhepo iri kutaura apa handiyo. Ndizvo ndo zvandiri kureva nekuti iwewo dzako nzeve hadzina kuvharwa, uri kunzwa nekubvunza kwese kwandiri kuita uri kukunzwa. Nandishumba muripo muri kurizwa nekuti dare rinoda kudzokera mukati, inoda kudzokera kuti tinzwe kuti zvabuda mudare zvabuda zvakamira sei. Uyu ndichasecha ndizvo. Ndapedza dare remhepo dzakagara vapwere. Ndizvozvo. Kutanga ati Mozambique uyu waanoziva mhepo yemusha haasi kuiramba, asi unotaura kuti iri kubhoera. Handi tichasvika kuvakuru variko nandi tinonokutsvaga kumusha tikakuwana kubhoera Ndizvozvo. kana kuti tikakushaya. Ndizvozvo. Uyu achamuperekedza kuMozambique tikakuwana kana kuti tikakushaya, chokwadi munenge maanacho. Ndizvozvo. Ndizvo. Ini ndapedza. Tinenge totauzivawo. Ini ndapedza dai. Ndinere uyu wakagara. Tabvunzana nayo mhepo. Inotsanangura kuti ndakaurayiwa. Ndakaiswa pasi pemvura. Ndikati ndaita kuriswa magwere mazuru kwazvo iri kuchema. Ndikutambura kuti ari kutaura kuti ndakapiwa dhora, ndanga ndisiko kukapiwa dhora. Asi ndinzvera mhepo unotaura kuti handina senemu. Asi unotaura kuti mukasvika mumanika tichati musha wekutanga, wepiri, wetatu. Shumba, tinoda kuti tizoenda Mozambique. Ndizvo? Zviri munzira. Eh, tichida kuzoti nango ini ndikaita rangu dare. Ini pakati pangu naiye. Tione muchoka ini ndichataura rangu zvandaoneswa. Zvakanaka ita. Tichida kuzoona kuti musha nekuti tapuwa gwara iri watiudza gwara kuti mukati musha wokutanga wepiri wetatu tikasvika achataura zveshuwa hanzi vanototambira kuti hee wauya ani inadi wauya. Ichokwadi tiri kugara takakubata uchitoti ndakuenda ndega kumba kwangu. Handisi kuramba uri kugarwa. Ndati toda kusvika kumusha kwavo. Nani? Handiteereri zvinotaurwa zvinoda zvinobva nyika dzimu uye nyika dzimu inondiudza kuti ndibvunze mudzimu kuti udze gwara. Zuro takabva kutoperekedza ngozi yakasvika pamusha pavo kuti godo toda kuperekedza. Iyi tataura kuti tichada kunzwa tisunzwa. Saka ndakudaidza musharukwa anotekaidza matare. Tekai pamusoro pechokwadi chenu wakachena matare. Ndakambouya nawo uyezve Wana wangu wana wangu izvo zviri kutaura kuti iri ma zvese zviri kuitika pano vanozviona eh, zviri kubuda zviri kubuda pa wadi kuuya navo wana wangu kuuya nawo wese ndine wana 6 kana vairi wakauya oya iyo iyo iwo wanga usikuuya kudare zvinoda anako ari panandimvura ndowakumbira chifiti fiti ndozobatsira Imi mungadai mauya nemwana wani akamirira imi sedare izvo muri wakatu kana vairi ndozvauri kuzama kutaura izvi zvekuuya kwamakaita uko kwakanga kusina problem. Saka ndatinyi handi ndapindura Eh, ndikutotsigira Eh, ndapindura Asana ndiwapwere woye yakasvenda soka mudare nandiwana mupfu nandiwana chiyera mugere mukati mematare iwe mupwere usatumwe nenyama tumwa nedzimu richibva nyika dzimu rinzwa nandiwa mupwere kana wakamboriswa maikasikira mauyira maita nedare renyu mashaisha mafambiro izvo kana mukafamba mukabata kunzi mukati memusha mune munhu uri kushereketa nandi mm. Musakasike kuzvituma nokuti kana dare chinge rorondwa rinoonekwa rakaenda nemhesha raenda nerutivi andonzwa nanewo musharukwa mhepo kana zvirimo mukati memusha regai varondi varonde matare haikona kuhuka kana kukambira kutumwa nenyama ndikutaura newe mupere nokuti inoriningisa ndoricherechedza wauya warevera nyaya yako mukati medare ramama mhepo ichinge yobuda inotaura kuti musharukwa wanga ane ndiro ndiro inonotsvagwa ndiro inonoshaikwa asi mhepo yotaura kuti kune zviri kuchitoro hakuna chinobuda uri kutumwa nenyama tumwa nedzimu ndima yako ayo chenjera kuzvitsvagira dzudzo kana dambudziko unozoona ndikureva izonditeera nekuti izvozvi ndikuvimba kuti hauna ugaro sekugaro kwanga wazvituma kuti ugaro usaite dambe nematare ende musaere matare iri ndo rinonzi dambe mukati mematare andorinzwa handioni pane mhepo igere pamupwere asi kuntsarauka kwekuenda kumaporofita kun'anga vachitaura kusina, kusina kusvikwa kusina kuendwa kana une nhare nedare unondituma mambo unondituma mutasi kuti ndiende ndiperekedze ukasvika mhepo ukaibata unokupa mombe inokuripira mombe handitumwe kuputsa handitumwe kupesanisa maita vana veura noti ndanzwa kuti muri ana mhofu ndizvo handiri kukuputsai kana kukupesanisai kuti bambo mukuru kana une chaakabata pamusoro pedare handioni musharukwa mhepo iri kubuda yakaringaniswa sekudaro oshe bate rege ndodzoka pane wemusharukwa matare emusha wakanzwa asi wakaita ekufungidzira wanga usina kana kusvikwa kana kugarwa iwe ndigere mukati mematare musafurirane musarunzirane zvenhando kana kuti mukaona pazvioneone vanonge vachibudirwa nengozi vari 7 wotisuda kubudirwawo kwete uyezve vana chiremba vanosiyana ini ndinoronda matare rawanzwa homwe yangu ichinoronda matare ichikubvunza yangada kuziva kuti igwara here kana kuti chekutanga wataura kuti unobva mozambique dzimu ndinoritarisa haribvi mozambique rinobva hwera ini ndinoritungamira asina kundiudza ndikanosvika pakati pemusha uyu une ngozi ungaona ndoreva ndokuperekedzera wasvika gamuchira unzona ndoreva unzwa musharukwa dzimwe dzenguva imhepo iri kukushandisa asi baba gadzisei nekuti mhepo yemusha haina kuzorora irimo mukati memusha asi vapwere vakukasika kukambira zvisizvo makashaisha mukatanyangira matare nhasi rodzoka radzudzo vanasikana hakuna dzinomira dzimba Chiremba ndingambomugama. Chimbondimirira. Eh, Vakuru vako vakatanyanga matare. Handiwarinzwa. Eh, ndisingaronde riri kutsanangurwa nemupwere vakaritanyanga. Oh. Haubvumidzwi kuripira nemunhu. Wataurire yawo. Special way apo. Hakuna munhu ucharipirwa nemunhu. Mubvunzei. Hakuna ucharipirwa nemunhu mutemo wenyika. Andowarinzwa? Kana ukabvunza shumba vanobvunza. Inini handina kuti kuri ngariripwe nemunhu. Handini. Ah. Apo ndiri kuramba. Anotora wake mwana womuisa oripira. Ani. Ndati kana uriwo wanzi ndiwo ataura kuti Handina ngaripirwe kudaro. nemunhu. Inini handina kudaro. Anoda kupa mwana wake mhepo ndiani? Raiitwa nevakuru vakare. Wakazviita iwo. Inini ndakadaro. Kana zvaitwa Ah, nevakuru vedu kare. Haisi mhosva yako kana rakaitwa nevakuru. Mukuru kare. Uyezve unenge usingazivi gwara rinenge unenge uchiti ndicho chivanhu chaiitwa. Mama wedu Ngachitedzwa. Eh, mama wedu akabva kuposhaika mwedzi wapera muna muna October akunonopera. Ndiye waigadzira zvinhu izvi. Isu hatizivi tiri vana. Kana ivo mwana kana kuti azive kuti zvaitwa sei zvinhu zvacho hazvizivo. Aigadzira ndimai Ndimai nababa akakubereka. wakandibereka Mai wakatoshaika. wako itori nhundira mutsime nokuti mutorwa mukati memusha habati zvemukati memusha aizvibatira Ndiwo papi waizvigadzirira papi chake kukumbirwa chete tikukumbira mwana kana vakuru vakumbira mwana tikukumbira mwana ari pamaoko kuti titeketerere ngozi haisi mhosva yako andorinzwa ndandikuzivisei gwara kana dare rangu ndiri kuposa munopinda mune rimwe dare monzwa randiri kureva kuti ndiri kurevei Musharukwa, mukati mezvanza zvako hamuna munhu wawakauraya, una kucheka munhu. Hapana, ndina munhu wandakacheka. Ndora ndiri kurevera, asi vakuru vako ndodzanga dziri nhundura mutsime, ndovanga vakabatwa ubatwa hwakakora, vakatenga mweya yakaipa, vakusvika pakuuraya, kusvikira panhau dzasvika nhasi kuti dzizosvika kuno kumatare. Handirambira nemuchiremba. Iwe waitoramba nezvazvo. Handirambira nemwe. Urombo rako kana kuti ushavi hwako unga ugere paropa rako. Ndinokuchenura mudare. Pfuurirai zvenyu mberi nedare. Ndatenda hangu. Ah.